what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dazabadesa, Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dazabadesa, Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Thousands of young men and women sacrificed their youthful life to liberate this country. Vakawanda vakasiya mabasa avaita, vakawanda vakange vakuenda kuchikoro vakasiya chikoro ichocho. Chikonzero ndechekuti upenyu hwavairarama panguva iyoyo pasi peutongi hwaIan Smith hwakange hwavarwadza, hwakange huri upenyu hwekudzvanyirirwa, upenyu hwevasvita simba. Nekudaro vakomana nevasikana vakasiya nyika ino vakafamba usiku, masikati, vakakrosa nzizi dzine makarwe, vakanaiwa nemvura, vakarara musango, vakanodzidzira zvechuto. Vamwe vakadzoka kwavanoti kufront kuzorwisa muvengi, vamwe vakaramba vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana kunyika dzakasiyana-siyana kwavanotivo kuriye. Nekudaro ichi chirongwa chatiri kutera magamba iwayo kuti titeedze matsimba pavakafamba napo kuti vasiyewo nhoroondo kumhuri yavo uyewo zvakare kumhuri yeZimbabwe. Nekudaro nhasi tine rimwe gamba ratigere naro pano kuti risiyewo nhoroondo yaro zvakare. Vakawanda munogona kunge makambonzwa nezvake, vakawanda zvichida munotonzwa makomeredzi akawanda achitaura kuti ndiye akange ari komanda wangu. Vakawanda munozonzwa vamwe vachitaura kuti dai pasina iye murume yeuye upenyu hwangu ungadai hwakaperera kwandakanga ndiri. Nekudaro ndiani watigere naye pazuva ranhasi? Aiwa, regai tigare pasi negamba iri tinzwe parakafamba napo uyewo zvakare chikonzero chakaita kuti vati aiwa inini regai ndizvipire ndirwire kusunungura nyika ino yeZimbabwe. Baba makadizvi? Tiripo makadi. Toti mofu makadi mofu. Mofu iripo zvayo. Nditika mofu yakanyorovera so. Oh. Nditika aiwa ndinotenda baba. Hadzisi dzese dzakazhangandira. Oh. Nditika ndofunga ndo mofu yekutanga yandatanga kusangana naye yakati nyorovere kudai so. Aiwa mumugariro. Nditika aiwa ndinotenda baba nekuzosangana pazuva ranhasi. Aiwa ndinotenda nemo kusangana nemi. Muchida kuziva upenyu hwangu ndisati ndaenda kuhondo nokuzoenda kwandakaita kuhondo. Chokwadi. Nokuzodzoka kwandakaita kuhondo noupenyu hwandiri. Ndizvozvo. Chinhu chakanaka kana kuti chinhu chinokosha kuti vanoda kuziva vazive chokwadi. Ndizvozvo. Saka ndichataura chokwadi. Kubudikidza nerwendo rwandakafamba. Ndine makore anoita sokuti 15 kana kuti 16 years ndiri muhondo. Nhasi ndiri makore anokwana 46 tasununguka. Ndinoda kutenda zvikuru Mwari akandifambisa akandichengeta pamakore 16
nhasi pamakore apo 45. Wakanga usiri upenyu wakareruka pamakore 16 aya. Anga ari makore ekutambura, ekufamba netsoka siku nesikati, usingazive kuti kudya kana mvura yokunwa uchaiwana papi. Nokudaro chinhu chandisingagone kuti ndingafananidze nechii. Dai kwanga kuri kunzi ndiri motikari, ndingadai ndiri wreckage kana kuti deme remota isisazikanwe pa15 years. Asi Mwari ndiye aita kuti muve nemukana wokuti tive nokusangana nemi kuti mugozivawo kwandakaberekwa, nezvakandiita kuti ndiende kuhondo, nokuzorwa kwandakaita, nokuzosangana kwataita. Tinotenda. Inini ndakaberekwa mumhuri ine vanakomana 3 nevanasikana 4. Baba vangu vachinzi Mr. Michael Mupasu. Michael Mupasu. Mupasu, yes. Mupasu. MUPASU. Munzvimbo yeChipuriro, mudistrict yeGuruve South yeChipuriro. Sabhuku ari Mutami. Ndo munzvimbo mandakaberekwa, ndakakurira imomo. Ndikaenda kuchikoro Sabu A, Sabu B, Standard 1, Standard 2 up to Standard 6 paMpinyuri School. Ndopandakaita Standard 6. 1965 sekuru vangu vanonzi Jairus Katanda vakauraiwa nemabhunu kugona kudzingwa. Rufu rwavo rwakava rufu rwakaratidza nyika ino kuti vanhu vatema vakuda nyika yavo. Jairus Katanda akanga ari mumwe wevakuru vatinoshedza kuti nationalist leaders nhasi. Vaifamba naChibwe Chitedza vaJoshua Ngomo nevamwe vamunoziva mazita avo, ana Urombo, ana James Chikerema, vasati vapanduka. Kudivi reChipuriro vakatanda vaifamba nevamwe sekuru vatinoti vadzuka manja. Nharaunda yeChipuriro, nyaya dzezvematongerwo enyika, misangano yaitirwa nzvimbo inonzi Nyakapupu. Nzvimbo yeGuruve yakava nzvimbo inozikanwa nenyaya dzezvematongerwo enyika. Nokudaro isi takakurawo tichiona utongi hwehurumende yeRhodesia. Nzvimbo yeGuruve South
iri pakati pemapurazi. Kunorth, kusouth isi tanga tiri pakati. Nguruve South iri pakati pemapurazi. Mapurazi aichengetwa ng'ombe nevarungu, mapurazi avairima fodya. Saka nharaunda yeguruve vanhu vazhinji vaikondraktwa nevanhu vaenda kunotsvaga makondrakt kumapurazi evarungu. Saka inini pandakashayiwa mari yekuenderera mberi kunoita ZJC ndaita standard 6. Ndambotaura kuti sekuru vedu Jairus Katanda vakafa 1965 kugona kudzingwa. Mhomho yevanhu yakauya parufu rwavo, ini ndinoiona sekuti inyika yose panguva iyoyo kuma 65. Musha wedu vaning'ina vababa vangu vaSolomoni Chagadama, Mesheki Chagadama, Phineas Chagadama, naivo baba vangu vari sabhuku vaigara vari vanhu vaisungwa nguva nenguva. Zvichinzi iwewe sabhuku une mhuri kana kuti une hama dzinotaura nyaya dzezvematongerwo enyika. Saka musha wedu, kutaura kwandiri kuita uku, ndinobva ndataura ndichiona mapurisa eRhodesia aibva paGuruve District Police Station kana kuti paGuruve Center ndopanga pane police station. Saka kudhara mapurisa aita mapatrol nemabhasikoro. Saka inini nguva zhinji ndairara mugota rangu nevaning'ina vangu nemapurisa eRhodesia vari papatrol vachichinjana. Nokukura kwandaiita ndakava nokuziva kuti saka nyaya yematongerwo enyika iyi chii chaizvo musoro wacho. Ndokuchiona kuti chimiro ichocho chakava nokundionesa kunaka nokuipa kwehurumende yeRhodesia. Hurumende yeRhodesia yakasvika pachimiro chokucheresa anonzi madhunduru. Pakava nechimiro chenhemuramuswe, Land Tenure Act neAnimal Husbandry Act yakanhemurwa muswe kuti munhu ane mombe dzinodarika 10 ainzi anofanira kusara nemombe 5, dzimwe 5 dzaibviswa mudanga. Saka izvozvo zvinova zvinhu zvakarwadza sitereki kuti saka munhu mutema anozorarama sei achitorerwa pfuma yake achinzi asare ne5. 5 ipapapo hadzifanirwi kudarika 5, dzinofanira kungoramba dziri 5 chete. Saka nokuzodzamisisa pfungwa ndokuona kuti ko varungu vakazadza mapurazi sei neng'ombe. Saka isisu nemhaka yei. Ende wakataura izvozvo zvaita kuti usungwe. Saka mombe dzaiterwa, iwewe munhu waitera. Saka hakuna chinhu chakanga chakanakira munhu mutema. Ukatadza kubhadhara mutero wewatorwa uchienda kuchibharo kunonoshandira mahara. Saka inini chimiro ichocho ndio chakandiita kuti
ndive nepfungwa yokuziva kuti nyika ine inotoda kusunungurwa. Kusunungurwa zvichibvira pakuti vakuru kana kuti hama dzababa vangu vandaiona vaisungwa vaizotaura kuti tiri kusungirwa tinofanira kuti tive neindependence yekuzvitonga isisu vanhu vatema. So pfungwa iyoyo ini ndakamboenda kunoshanda kumapurazi kunopunga fodya. Asi kupurazi ikoko handina kukubva zvakanaka. Ndakakubva ndarova mwana womurungu ainzi Pikinini Basa. Tiri pacontract. Contract yakanga yatsvagwa nevainzi Vakambimbi Muyera Soko. Ndiye aitora aenda kunotsvaga macontract kumapurazi. Saka inini paivharwa zvikoro ndokwataitoona mari yekuti tizoenderera mberi nezvikoro tichizvibhadharira mari. Saka tiri kumhiri kwadande kunonzi kwaMutambama, kupurazi raMutambama, ndokwandakarova murungu aiPikinini Basa. Chakaita kuti ndimurove, iye ndiye akatanga kundirova nembama. Achindirovera kuti ndadarikidza tambo dzinosungiswa fodya kana fodya ichikohwewa ichiswa pachinhu chinonzi mutepe. Chinhu chinonzi mutepe ichi chisimbi chine nyanga mbiri dzokuti unenge wakaisa muchiuno mako. Uku panapa inenge yakaita mutanda webhasikoro. Ine chino mutanda miviri, asi uko kumberi uko chinenge chine wiri remombe. Zvokuti unenge uchichipusha uri pakati pemuforo yefodya uchityora kuleft, right, left, uchityora fodya ye uchisa patambo ye inonzi mutepe. Kusaka tambo ye rinenge riri draw. Kusaka kumucheto kwaro draw iroro rinenge risingafanirwi kuti rirudunuke. Kusaka raingoda kasendimita kanonikwa mupendi, whatever pendi yokuti kasapfudzunuke. Saka murungu uyu ndozvaakandirovera izvozvo kuti wadarikidza iwewe esendimita, watoita more than a meter, kana a centimeter. Handiti maona. So handiziva hasha dzangu kuti dzakabva kupi. Ndobva ndamudzorera. Ndamudzorera ndobva adonha pasi. Murungu anochinja kala wakamurova. So inini ndaziva kuti imhosva iyi yandatoita iyi, because ndaiziva kuti murungu haarowe. Ndopandakabva kupurazi muwarehouse muya mandaitira zvinhu zviya. Ndobva ndaenda kukomboni, kumusasa patairara kukomboni. Ndokunotora chibhegi changu. Inini tsoka ndibereke. Ndobva ndabva kwaMutambama. Ndaifamba usiku netsoka. Ndichiti ndakanzwa saundi yemota mumugwagwa. Ndaihwanda. Ndadaro handina kuenda kumusha. Ndakazokwirira lift mumvurwi kuuya kuno kuHarare. Ndauya kuno kuHarare ndakaenda kumba kwahanzvadzi yangu, kumba kweMukwasha, kuHighfields uko kuRusaka. Ndakutokanganwa nhamba yacho isi 10:30 kana kuti 30:10, it must be 10:30 kuRusaka kwaHighfields. Saka Mukwasha wangu aishanda kuCity Council yeHarare, ari driver. So ndokwandakagara ikoko. Ndokusara voenda kupi? Kumusha. Baba wangu akanga ari hostile. Nenyaya yekuti vaigara vachingoshupwa kuti iwe une hama dzinoita sedzinoita dzezvematongerwo enyika, vaning'ina vavo. Handiti maona. Saka vaingopindurawo zvavaida. Vachiti saka muri kumutsvaga, muri kumuona apapi panapa. Handiti maona. Saka chimiro ichocho kumusha kuno kuHarare havana kuuya kuzvitsvaga. Vaingoramba vachitsvaga kupi? Kumusha. Saka nzvimbo yeGuruve
yakava nemainformers akawanda sterek nharaunda yedu. Mainformer ndiri kuziva kuna aitsvaga macontract Kambimbi Firimoni, anonzi Firimoni Kambimbi Muyera Soko. Ya Muyera Soko. Kozoita Vasamunau. Kozoita mukadzi ainzi Enres makore anga ari mudhumeni nemadhibhisi ese. Madhibhisi ese mazhinji anga ari mainformer. Handiti maona. Saka ivavo manje ndivo vaenda kunonoripota kupolisi kuguruve kuti munhu wamuri kutsvaga anouya usiku. Kusvikira pamba pedu pakanga paakugara mapurisa. Asi munhu wacho uno wavari kutsvaga havamuoni. Handiti maona. Saka ndiri kuno kuHarare ndakanga ndaakuziva kudriver mota. Saka ndaimboona mapart time paLiver Brothers apa. Ndichidriver kuti piwawo chero mari yaunenge wangopiwawo after a fortnight upiwawo. So zvakazoita rimwe nerezuva tichitamba draft panze pegedhi rekwaLiver Brothers apa kuHeavy Industry uko. Kwakauya comrade ndingangoti murume ainzi Philip. Philip uyu akanga ari munhu ari organizer. Saka Philip ari organizer, akanga ari organizer weZANU. Party inonzi ZANU. Akanga ari paralyzed. Anichaziva kuti ku left here kana kuti ku right. Saka aigara anga singadi kusiyana nemanewspaper. So tiri kutamba draft pai akasvikawo munhu aigara akapfeka sutu. Asi sutu yainyanya kupfeka ndeye grey, dark grey. Ari mukomana ari pakati nepakati mushava. Ndobva ndamukumbirawo newspaper ndakati ndoda kuverenga newspaper. Saka inini handina kuziva kuti mukati menewspaper mune file rine madetails yeinformation yemusangano weZANU. Pamusoro paro ranga rine pfuti mbiri. By then indaingotiwo zvimuti asi ndaakuchitaura nokuziva kuti dzakanga dziri pfuti mbiri dzakaita cross. Paine mwenje wakaita kunge kamoto. Rakanyorwa kunzi let's rebuild Zimbabwe. We are our own liberators. ZANU. Ndozvairi rakanyorwa fire. Ndobva nditi nini iwe wakuverenga zvinhu hauchaverenga newspaper, wakuda kuverenga zvinhu zvisiri zvako zvinokusungisa kai. Ndobva ndamuti ko iwewe uri kufamba nazvo sei usingasungwe iwewe Philip. Sakanzi ndinoziva. Ndakati zvauchaziva wewe ndozvandichazivawo. Handiti ino wandoona ndiri kutamba tsoro panapa. Takamirira basa kuti kana takaitwa takashedzwa tinongopinda apa. Toita zvatenge tichiita, toita se time dzokwanga nemotikadzi dzandadzokana naJohn Bishop. Ndodzaita dzimwe nguva taishedzwa tichiroda, dzimwe nguva semunhu akandine license ndaimbodriver. Kusvikira takaita mazuva anokwana matatu tichisangana. Rechina takabva tati handichakusiya takutoenda tese. Igore ripi? 1968. Muri muna Machi. Saka ndati handichakusiya. Uku kumba uko kwemukwasha ndanyora katsamba kokuti ndaenda kuChiredzi kunzimbe. Ngozi nguva iyoka kuChiredzi ndokwaitorwa vanhu vachienda unotsvaga ndokwai kunyanya kuwanikwa basa kuChiredzi kunzimbe. Kunotemwa nzimbe. Kuipo vharo. Saka ini ndanyora ndiri kuenda kupi? KuChiredzi. Apa havazi kuziva kuti shasha yatofunga pfungwa dzegidi because uyu Philip zvaaitaura zvakava nokundibata nokuva nechido kuti kana kuchitrenwa 6 months kana 3 months ndobva ndatodzoka munomu ndane gidi rangu ndakutoenda ini.
Philip uyo semunhu aiziva kuorganize movement ndobva atitengera atenga ticket parailways apa ndobva takwira train kumanheru kuma7 6 between 6 7 kuma8 ndobva takwira chitima muno muHarare kuenda kuBulawayo. Tasvika kuBulawayo takada taburuka taenda parenge yekuBulawayo iyeyo. Handiti pane tingangoti pane park yemuBulawayo ndofunga ndeinonzi Mazhozho here Mazhozho park national park here iri pano kuti parenge peBulawayo apa panenge pano parenge mabhazi apa pamadokera munoyambuka chistream saka ndopaiva nekanzuru yeBulawayo papaya saka ndopatakaswera ipapo. Mamuri wangani? Ndakazoonana nomumwe ainzi Jairus Ruredzo nemumwe ainzi Peter Danda Jena. Taita vangani? Vatatu. Asi takafamba zvakaita sei? Zvakasiyana. Kana kuti takakwira semuchitima here uyu mumwe nomumwe akaiswa mutroki make ndofunga ndo zvakaitika. Asi chandingoziva ndechekuti takazosangana ipapo mupaki iyoyo. Right. Takagara imomo kubva kuma7 8 9 10 12 1 2 kuzoti dzakuita kuma past 5 6 ndobva tanzi ngatichienda tinofanira kuti tiende kuPlumtree. kuPlumtree takafamba nebhazi rinonzi Pelandava. Takakwidzwa bhazi rinonzi Pelandava. Ndokunosvika kunonzi kuDingimuzi kurenge yekuPlumtree. Right. Ndokuburuka paya. Taburuka tiri 4 naye Philip ye. Taburuka paDingimuzi ndobva takufamba kuita sokuti takudzokera ku highway inobva kuBulawayo isvika kuMareve kana kuti from highway from Plumtree to Bulawayo. Saka uchibva kuDingimuzi munodarika nepamapurisa. Saka Philip akangotiti makanzwa munhu anoti hey mirai imimi hamusati makugona chindevere. Saka anenge ari mapurisa anenge achikuti mirai. Saka imi munongoramba muchiita sei? Muchifamba. Saka tainge takasipesana tisina kuita group. Zvechokwadi hatina kuitawo mhanza iyoyo yokuti pane mupurisa akati tichi hey mira yapo. Takabva tangocross. Takunonosvika mumuhighway ndobva taita group. Iye akabva akutitungamirira manje ndobva tananga west yetown yePlumtree. Usiku tiri kuteera iyi direction takatarisa kuwest ndobva takrosa railway line painodarika apa ichiuya kuno kutown kuBulawayo uku kuchibva kuborder ndobva takrosa tichingopedza kukrosa ndofunga tona kufamba mameters akati kuda chipo che 5 to a kilometer here kana kuti 5 to 3 kilometers. Asi muchinzwa sound yokuti railway line ichitima chiri kufamba. Saka taakufamba tichitedza railway line iyaya. Iye ndaiziva. Tadarika border akutotaura kuti tadarika border. TaamuFrancistown. TaamuBotswana. Ndokufamba tiri kumadokero kwerailway line. Ndobva tasvika mukarukova kane jecha kanonzi Rabakwebani river. Ndokukayambuka. Ndokufamba. Ndobva tanonosvika pamusha wemupostori. Saka musha wemupostori uyu madzibaba isisi hatisi kuziva kuti nevamwe vangu hatisi kutoziva kuti mumwe anozikanwa naPhilip ndobva tatosiyiwa ipapo. Saka nzini ndakukusiya ipapa tione munhu madzibaba vaya vari kutotaura shona.
saka kuno kuBotswana kune vanhu vechishona havasi matswana atitambira pai Philip abva se abva tasara mumaoko mani mamadzibaba vai kuma 6 ndobva atitakura neBedford anga ane 1 ton Bedford yake madzibaba uyo mapostori uyo ndokuti driver nesu ndokunopinda muFrancistown. Tasvika muFrancistown takaenda kwaigara representative wemusangano wezanu anonzi comrade Fibion Shoniwa ndiye akanga ari representative wemusangano nguva iyoyo kuma 1960 ikoko. I68 yandikutaura. Yes. Right. Saka atigamuchira tiri vatatu mupostori ndobva aita sei ndobva adzokera. Chinhu chakandinetsa kana kundishamisa chimiro chandakaona cheupenyu wenzvimbo yeFrancistown nguva iyoyo kwanga kusina dzimba dzandingati dzimba dzinoshamisira kana kuti dzimba dzezvidhina dzaitongoonekwa kudzimba dzehurumende. Hurumende yeBotswana ndokwaiwanikwa imba ine marata kari kezvidhina. Andiri munzwa zvandikuda. Asi paigara comrade Fibion Shoniwa uyu imba yemapango yakanga iri square yakavakwawo zvakanaka asi yakanamiwa nedhaga. Ndopatakagara ipapo. Asi takangopagara 1 day. Second day ndobva atitora ndobva atiendesa mumaoko mepolisi yeFrancistown. Saka ndobva atiudza kuti kwandakukuendesai iprocedure hakusi kuti muri kusungwa ba asi ndoda kuita procedure iri kudikanwa yokuti imi munombodetainwa asi muri ikoko makanzwa zvamunotaurirwa imimi rambai muchitaura kuti muri kuenda kuchikoro kuserara kuti vana vechikoro toda kuenda kuchikoro ndanokuti vakuziva kuti izvo inini ndiri kurukuta vanhu vanoenda kupi vanoenda kunoita nyaya dzezvematengero enyika kana kuenda kunonotrainwa kuti vagozodzoka kuya kuzorwisa chii hurumende yeRhodesia. Saka vamwe vemapurisa iwayo vakasangana nechinyi nemasoja eRhodesia munogona kuzoita sei kudipotewa kumusha muchizonosungwa kana kunonourayiwa. Saka imi munongoramba muchiinsista chiri kuti muri kuenda kupi kusera Leone kuchikoro. Zvechokwadi takabvunzwa ne1 takaita 1 night tiri muchitokisi mumwe nomumwe ari muchitokisi chake. Kune zvimametsi zvimakapeti ndakanganwa zita racho ndakachifunga chikapeti ichocho handinda dzinenge dzine chinhu ichocho chikapeti ichocho. Ndipo ndakati nini saka munhu anenge aita mhosva ndezvaanoitwa izvi kuuya muimba yakadai hazvisinei. Saka iwe unenge une toilet yako imomo mutoilet ndo muneimba maunorara. Saka takangoita 1.5 days. Zuva ratakarara nerimwe racho rinotera rakunodoka ndobva tazoita sei taya kuzotorwa uyo yapedza ndobva tanogara muFrancistown. Ndofunga takagara nguva yakareba stereki muFrancistown kubva March, April, May, June, July, I think kunana September, October. Ndopatakazobva pawanikwa ndege. Bozi ndege dzaitonetsa tuma 7-seater tuya. Saka kanga kasingaiti saka on another note tundege ito tutaizikanwa nevarungu veRhodesia zvakare kuti ito ndege ndo ndege dziri kutakura futi chi vanhu. Saka isi takaramba tichinzira mbe muchitaura chete kuti muri kuenda kuchikoro kusera Leone.
Saka Comrade Phoebe noshoniwa vazopedza kuita arrangement yavo yese yeprotocol yemovement vachiinforma office yeku Livingstone pa Victoria Falls yemusangano kuti vakomana ndine vakomana vatatu takatagurwa tiri vatatu asi ndege yakanga ine vamwe varungu ndobva yazotisumudza ndobva tasvika panonzi pakameuni airport kukazungura uko ndobva tanzi hamufaniri kubuda futi mundege munofanira kuramba muri mundege ndokuti panapa pane maCID akawanda erudisha ndobva kazosimuka kandege kaye ndokunopinda muLivingstone tichisvika muLivingstone takatambirwa na Comrade Vazvina Vashe na ndichafunga zita rake mumwe wacho vari 2 ndevakauya kuzoti tambira vatitambira ndobva taiswa muRand Rover ndokusumudzwa kubva muLivingstone kwakuenda kuRusaka. Tasvika muRusaka inini ndakaiswa kuimba inonzi izvo ku93 Kabwata Kamwala 90 kune imba house number inonzi Kamwala imba yemusangano. Yes. Peter Dandajena no uyu Ruredzo Peter akaiswa kwake uyu akaiswa kwake. Saka inini ku93 kwandakaiswa uko ndokwandakasangana ndokwaigara Vazvina Vashe asi handingati vanga vari permanent ikoko vanga vasiri permanent ikoko. Vazvina Vashe Meya Urimbo late Meya Urimbo Comrade Justin Chauke vachina Maropa vadhabura Manzi vakumbira Ikangai the late Comrade Josiah Magama Tongogara Comrade late Kurauone ndio vaiuya ku93 uko. Saka tiri ku93 inini handina after a day second day ndepandakanzi unogona kunyora here ndakati ndakaita stand 6 sakanzi tinyorero autobiography yako kuti wakabva kupi uyu munhu akakuita kuti uuye kuno wakasangana naye kupi and so forth. Ndokubva ndanyora ende apa pandakanyora handisi kuziva kuti inini ndiri kutointerrogatwa kuti ndioneko kuti ndakatumwa here nevarungu kana kuti kwete. Ini handisi kutomboziva ini. Chakazondiita kuti ndizive kuti zvandakanyora zvezvi ndakanga ndiri papa under interrogation. Ndakazoona ndakubikiswa sadza ndakunzi unogona kubika sadza here ndakati sakanzi Mari enda pamashopu apo kudhuze nehospital yeLusaka pamwe mashops ari ipapo ndobva ndanotenga chingwa nenyama nesauti neshuga ndokunzi unogona kubika ndikati ndogona kubika sakanzi chibika ndokubika pai ndokunzi kwaiwo wadya ndikati sakanzi chikatoni ini handisi kuziva kuti ndiri kutestwa kuti chandabika izvizvi handina kuisa poison here ndotoona vanhu vakutodyawo mazuva ari kutongofamba vakubikawo ini ndichibikawo ndakutumwawo zvese ndakuchitanga kupiwa mabhuku manje Mao Zedong kunzi verenga mabhuku aya ndakuverengawo zvangu pai
tiripo ndakaita chipo chegore rakuda kunonopera 68 iyoyo muna December November around there tukubva zvanzi takuenda kwatinonzi tinofanira kunonotrainwa kuTanzania. Tatakurwa ndipo ndakasangana zvakare naPeter uya nouyu Riredzo uyu naivo Chef Tongogara nemumwe wavo waifanda naRice Sandana. Sandana ndiye wandanga ndakanganwa kuti ndiye akanga aina ndiye akatitakura kubva kuLivingstone kuya muRusaka, Rice Sandana. Saka vatongogara nana Sandana ndiye vakati driver neRand Rover kubva muRusaka kuenda kupi kuTanzania. Takanotanga takambonomira kunonzi kuMbeya. Ndobva tamboita 1 week tiri paMbeya. Ndozobva paMbeya ndokuenda kunonzi kuItumbi. KuItumbi takasvika kuinana late Josiah Ziso nana Mugwagwa nana Josiah Tungamirai nevamwe vakadaro. Mid of 69 ndopatakaenda kunonzi ndopatakabviswa kuItumbi ndokuenda kunonzi kuMugagau. KuMugagau takasvika kuina the late Comrade Chimedza, Comrade late Spunu Mulambo, Comrade late Arias Hondo. Ndo vatikaona varipo pakembi apa asi vakanga vaine maChina, timu yemaChina. Saka vanhu vandataura vakanga vari under supervision the Chinese team yakanga iri part and parcel training team yedisiso vachiitirwa kuti anana Chimedza negrupu yedu vachazobuda mukati medu ndopachazova nokusarudzwa kwemakomridzi vachazosarawo vachizobatsirana nana Chimedza kutrainwa. Saka training yakazonyatsa kutanga 71 muna 71 muna March ndobva tapedza training. Takanga tiri 45 asi takazopedza ta 50 something 55 because 45 ndovakanyatsa kupedza training. Saka pa 45 wedu takadividwa into 2 groups. Grupu redu isisi takaenda kunonzi kuKongwa kutransit camp. Rimwe group ndo rakasara vachiva mainstructor nevamwe maselected ones. One of my training mate ainzi Dick Moyo akabva anzi anofanira kunoita representative kuBotswana. Vamwe the likes of Chemist Ncube ana Josto and others vakabva vaiswa pagroup rereconnaissance rokuya kuno kufront kuzoita reconnaissance route. Kusaka vapedza zvinhu zvese zvanga zviri programmed. Saka musi wa 18
August 71 ndopatakazonotorwa patakatorwa kubva ku transit camp kuitumbi uko not kuitumbi kukongwa tatorwa kukongwa ndokudarika nemuZambia takadarika nepabhesi rakanga richigara Frelimo muZambia takasvika huri usiku ndokumboswera ipapo tabva ipapo ndokuzitakurwa futi usiku ndokuenda kunonzi kuchifombo ndopatakaita 1 week tiri pachifombo tisati tapinda mukati operation ndopatakatanga kunyatso kuamiwa kupiwa bhutsu uniform futi what and so forth tiri ipapo maputukezi vakamboda kuatempta kuda kuataka bhesi pachifombo inini ndakaita specialized kuartillery saka ndinoziva kushera kana kushandisa 82 mm kana kuti 60 kana kuti 62 mm mortar bomb so tiri ipapo pa border pachifombo takanga tiri mumapositions saka maputukezi paakada kunzi akuda kuuya kwataka panapa ndakabva ndashera mabhuzi 82 mm semunhu aiziva ndichikalkulata distance nekuva vanonzi vaonekwa saka patakashera mabhuzi aya tiri mubhesi muya because 82 mm is a long range inorova over 1000 distance 1000 meters so takashera mabhuzi anokwana matatu ipapo takanga tina nhongo manje Rex nhongo takanga tina ipapo asi nhongo akanga abva kuZAPU asi takanga tasangana naye kupi akauya tiri kukongwa ndikwakwira apa takazongoya tese padeployment apa so tiri pachifombo paya tapedza kuamiwa ndopatakachizotanga kupinda mukati muno muoperation area kupinda kwatakaita muoperation area iarea yanga ichiri under Frelimo ichiri kurwa saka maputukezi anga achiri kupatrol area yetete yachene iyoyo kubva kuarea yataita sei yataifamba asi pakazova nokuti tichifamba kubva kuchifombo kuya kuna Zambezi takatanga kutransporta ammunition yataizofanira kuti kana tamuno muZimbabwe ndiyo ammunition yatinoita sei yatinozoshandisa saka takatanga kumbotransporta ammunition kubva kuchifombo tichiunza muna Zambezi kuno kwataiunza kuna Zambezi kwakanga kuine mamwe makomrades vanga vakumhiri kwaZambezi vaizoya vachitora ammunition yatasiya apa vachitransporto vachienda nayo mberi anditi maona asi kuno kuMozambique pane pamwe pataibatsirwa nemasi kana kuti vanhu vemuMozambique through Frelimo ndokwatakatanga kuonera chinonzi izvo madistrict chairman district secretary what and so forth zvema wards anditi maona saka Frelimo yaizvi applya zvinhu izvozvizvi saka district yetete yaiti kumhiri kwaZambezi nokuno kumhiri kwaMusengezi kuno because pamadiro aMusengezi river paanopinda muna Zambezi imwe pati
inenge iri Mozambique. Okay. Imwe part inenge iri Zimbabwe. Anditi maona. Yeah. Saka taizotayambutswa manje tiri muMozambique, taizocrossa futi musengezi tiri nomumhiri tichiona mavhuradona iri kuraiti kwedu kana kuti kusouth kwedu tichitedza kufamba. Saka mukati mearea yeMozambique muri area yemukumbura kune mabhesi akanga arimo ataisvika ari maanda Frelimo. Saka mumabhesi imomo mainge mane makomuredzi vaya vakatanga kuita reki reconnaissance vaya ndo vataizosiyira ammunition tichidzoka. Saka there was a relay of exchange of movement yekutransporta ammunition yedu. At the same time tichibatsirwa nepovhu kana kuti vanhu veMozambique through their leadership. Asi vaingogumira muna Mukumbura river, havaizoyambuka Mukumbura vachiuya kumhiri kuno. Makomrades edu vaya vereconnaissance vaya ndivaizotora ammunition ichiuya tichipinza muno mumusha kudarika mavhuradona. Takaita basa rakakura stereki rokuti hondo yakazosara zvayo yozorira muna 72 takanga taunza kana kuti tatakura ammunition inotiita kuti kana tikachitanga hondo tinogona kuita makore 4 kana kuti 5 tichirwa tisingadzokere kupi kunotora zvombo. Handimwaona concept yemaChina vaiti trainer vaiti kana taakurwa tinofanira kutora ammunition kubva kuvavengi vatiri kurwisana navo. Kana pfuti tinofanira kuwedzera pfuti dzatinadzo kubva kupfuti dzemasoja eRhodesia vatinenge tauraya. Handiti maona. Ndo vatinofanira kuama nepfuti dzataita sei takapiwa pfungwa yekunzi hatichakupai dzimwe pfuti asi izvi chakanga chisiri chokwadi. Handiti maona. Asi yakanga iri encouragement yekuti tive newill power to fight. Yekutora pfuti. Ende zvechokwadi takawanawo dzakati kuti pfuti. Handiti. Saka hondo yazoita full swing muna 72. 72 achipera 73 achiita wakanga wangova upwatu mbire yese. Pane panga pasisafambiki muchiti munofamba pari free. Asi takakwanisa kuti varungu va withdrawe general area yembire because vakatanga vachida kuva neconcentration yokuti hakuna gorira kana murwiri werusununguko anofanira kukwira kuya kuno kuna mavhuradona kuno kuseri kwa mavhuradona. Saka vaida kuti hondo irambe iri kudande chete kuseri uko. Ende zvechokwadi vakatoda kumboedza kuconcentrata ikoko. Asi nokubudikidza nokuziva nokushinga nokurwa zvakasimba takakwanisa kusvika muNyombwe muno muDarwen. Zvikavashamisa. Handiti kusvikira maadvance group yedu akusvika muno kunana Chiweshe kuno kuChiweshe. Handiti maona zvavakanga vasingatarisire kuti tingaite sei tingaite. Saka kudande yakatenge yanzvimbo yaanani ndopa vakatanga in fact tisati takwidza kumavhuradona asi tine pfungwa dzokuya kuno kuna mavhuradona kuno. Varungu vakatanga kudrowa anonzi
protected village makipi ndokuchitora vanhu vese kunana uko kuseri kunana Kaitano kunana Dzomvunda kunana kupi kuseri kunana Chidodo kwese uko vanhu vabva vaiswa pai makipi asi makipi aya haana kutadzisa kuti tisawane chikafu chikafu chaingobva imo mumakipi vachitipa ndanokuti vanhu vaivatendera kudzokera kuminda yavo because ng'ombe dzavo dzimwe dzanga dzichiriko havana kukwanisa kutora ng'ombe dzavo vachidziunza kwavanga vaunzwa mumakipi handiti maona saka takarwa nguva iyo kubva muna 72 kusvika muna March inini ndakazowithdrawiwa muna March imomo ndaita conduct yangu yekupedzisira kana yandingati yandakaita ndisingazive kuti ndichawithdrawiwa takaita muna Gwetera muna Gwetera river tayambuka tasiya mapurazi emuchesa tichangoti budei muchesa saka takafamba usiku pane purazi ratakadarika usiku kana ndisingakanganise pa ipurazi number 46 saka pa 46 paya takachikorerwa chibage changa chichiri kudyiwa muna March ndibva tanobika chibage chedu ichocho vati papoto takanochibikira muna Gwetera river chibage chichingopedzwa kuibva tiri pakati pekugovana because tava tiri masection anokwana 4 because taiadvanza kuda kuenda kuShamva area district yeShamva kubva muDarwen tichida kuti varungu vachibva uku vachinzwa kuti pfuti dzaakurira kupi uku time iyoyo vamwe ndipo vanga ana James Bond vanga vakuningirikeni kuarea yekuChiwesho ndokuvanga vari isisi tichiadvanza asi hatina kuzokwanisa because varungu vakatiita follow up vakauya vari magurupu matatu vakawanda saka bhetero iroro rokuna Gwetera rakava bhetero rakarwiwa nguva yakarepa ndingati kubva kuma 9 kusvika kuma 2-3 dzemasikati futi dzichiita sei dzichirira saka inini ndakanga ndaiswa pasection yepaambush kuitira varungu vaive vakatitreka zvechokwadi varungu vakauya vauya isi takavarera ambush because Gwetera karwizi kanotena kachiya kazinopinda muna Ruya kusaka kunorthern direction ndokwatakabva nako kumafarms emuchesa kusaka tainge takatarisa kusouthwards kusaka varungu vaya vakabvawo uku kunorth vakananga kusouth kusaka pane kagoronga kusaka ivo vakanga vari mhiri yegoronga kuright isisi takatora ambush kuleft side yegoronga kusaka tiri pamaposition isiso anga ari commander aiti commander section ananga ndirini ainzi Sifas Tichatonga kusaka andobva atiti imbomirai ngatimirei kuita sei kuridza tinoda kuti tione kuti scout auyo atumwa kunonosvika patabikira chikafu patabikira chibage paanenge adzoka akupa report yekuti aonei because moto takanga tafushira nejecha uchingosara tuhutsi mbichana ndopa vakachairana neredio saka varungu vanga vane magurupu matatu vaibva kuChitiriri nenyama Hobogo ndokwavakabva varungu avo saka vakanga vatiita follow up vakanga vasina kuwanda vanga vari 15 because 15 ava ndo vakanga vaine radio ndo vaititreka isisu saka vasvika panzvimbo yavaiona kuti vasvika padhuze nepatakanga tiri ndobva vamira vanga vane murungu wani anga ane radio saka
2 vanga vatumwa kunoongorora apo patanga tiri. Isi zvese zviri mumaziso because tiri pamiro, ivo vari pamiro vamira pamiri. Saka pavakachitanga kupiwa report yezvaonekwa neava ndipataka open fire kune group because vanga vakaungana. Ndobva tavaridzira pai. Tavaridzira hatina kuzoita pfungwa yokuti tiende kunono recover kuti tauraya vangani. Takabva taretreat. Saka taiteerera kazvaitaurwa na section commander. Saka section commander ndobva atiti atidi kuti tipinde muradius yendege. It's obvious kuti kwatatoita futi ndege dzichaita sei less than 10 minutes or 15 minutes zenge zaita sei dzasvika pana. Asi tichazotuma vanhu vepaplaza apo kuti vaya uzotarisa kuti tauraya vanhu vangani. Isi ndobva patakaridza futi paya ndobva taretreata takananga eastwards. Asi eastwards yakanga iri kuti takutodzokera futi kupi kuno kumhiri kwaruya kuno munyombwe muno ku GP point area yatakanga tambobva. Ndokuchifamba tiona ndega dzakutotenderera mahelicopter akutenderera. Ndopa vakazi group redu rema section 3 anga achifamba kuenda kushamva. Vabva vato ingenjana futi nechi nemarudition forces. Wangu patu area yese iyoyo. Saka mission yekuenda kushamva haina kuzoita sei budirira. Haizina kuzoenda. Isi retreat tadzoka kuyambuka ruya tasvika pa GP base redu riri pakaranda hospital paya. Pakaranda hospital pane chikomo chiru ndopa pane base redu ipo paya. Saka vanhu vaizongoya 11 22 kusvikira namba yabva yaita sei yabva yakwana. Ndopa takazoona kuti tine mamwe makomrades vaita sei vakuvara. Asi isisu takakuwadzawo veduwo masoja erudizha takauraya veduwo 6 zvakaonekwa nechiwo nepofu because vaitakurwa nehelicopter pofu ichida sei ichiona. Saka pakazosvika comrade Chimedza ndevanga vari mukuru patime iyoyo. Vasvika pabhesi ndipo ndakazonzi inini ndinofanira kudzoka kuriye. Ndakamboda kuti saka inini ndodzoka kuriye. Saka unoda kuti kuendani. Ndakati ndazvinzwa. Saka tichakutsvagira vanhu vokuita sei vokuenda nawo marecruits. Zvokwadi marecruits anga asingashayikwi. Ndobva ndafamba nemarecruits aya. Ndobva ndasvika kunonzi kukambototo. Ndabva munyombwe tayambuka ruya tamu muna Mukumbura area yeMukumbura. Wakayambuka Mukumbura, mukati meMukumbura mune nzvimbo inonzi Duwa. Kune maZimbabwenzi vari ikoko vaanda Frelimo kana kuti Mozambique kunotoshedzwa kuti maZimbabwe vari kuputukezi. Saka ikoko ndikwatikazosangana kwandakazoona nevamwe makomrades vanga vakuvara ndokuzofamba kudzokera kuenda kuchifombo. Kuchifombo inzvimbo yakarepa yokuti munoita 2 weeks muchifamba. Makatadza kufamba munoita 3 weeks. Handiti maona. Saka Mumbire ndimo matakanyanya kurwira zvikuru. Hapana pandisingazive Mumbire umu. Nokuda kwokuti varungu ndopa vakatanga kuda kuita reinforcement kuti magorira tainzi tiri magorira ane miswe hatifanirwi kukwidza mavhoradona kuya kuno kuseri kunoko. Asi takakwanisa kubuda Mumbire tichikwira mavhoradona. Handiti maona. Saka Mumbire ndomandakarwira. Machawanda, Madutito
nemuno kuno muchesa mandiri kutaura saka ndio mandakarwira inini saka makomburedzi mazhinji vandakanga ndinawo vazhinji vamwe vakakuvarira imomo ndio mavakakuvarira mumbiri umu ana James Bond nevamwe vakakuvarira kuno kuchiweshe kunoko ndo James Bond ndivanga vana ana comrade vakaita mbiri anonzi Kid Marongo anditi maona saka ndiyo nzvimbo yandakarwira mbiri saka ndisati ndawithdrawiwa pane issue yamunofanira kuti muzive yanana nhari nhari nabadza anga akangofananawo nemamwe makomrades takapinda tese asi tichiyambutswa neFrelimo nhari akawanikwa aine dumwa nabadza dumwa rokuti dumwa mushonga wokuti muhondo usafe anditi maona saka maMozambiquense wova nemushonga vaitiyambutsa taiyambutswa nemaMozambiquense anditi saka uchairman uyu ndipo takaona kushanda kwawo saka vanhu vaitungamirira hondo muMozambique Covid dzakanga dzane utungamiriri hwadzo province but vanhu vainyanya kuacta ndi district chairman na district security man weMozambique nemawadzi awo anditi maona anditi muno mutinawo mawadzi madistrict masero and so forth saka muMozambique zvanga zviri effective izvozvo zvemasero nezvemawadi wadi 1 wadi district rakati saka munhu akanga ane responsibility yakakura ndi chairman wedistrict netimu yake executive yacho iyoyo saka district iroro ndo district raipa mvumo yokuti zvima African boats zviya zvimwadiya zvive neauthority ndio vaipa authority yekuti tinoyambutswa kana kuti hatiyambutswi ende zvaiva nematimings avaipa izvozvozvo saka nhari nabadza vazikanwa kuti izvo ndozvavari hapana munhu akada kuti tirwe tiri pamwe chete nanhari nabadza nenyaya yemadumwa because chimiro chedumwa chainge chichireva kuti iye nhari kana kuti badza handiti tiri kufamba kazhinji muhondo tinofamba tine battle yatinoti battle formation saka kazhinji taiwanza kufamba neextended line yatinoti extended line yokuti munofamba mese muri ready handiti saka tomboti nhari anenge ari pakati handiti anenge asiri kumucheto uku nokuku ari pakati toti ari kumucheto uku aona movement uku kana kuti aona murungu asanganidzana nemurungu pamilitary term hapana wasting time yokuti chirega ndichiudza uyu kuti ndaona murungu iwo unotozivisa your fellow fighters by opening fire handitika zvino padumwa manje zvinenge zvisingadiwe izvozvo uyu ane dumwa ndiye anenge akatariswa kuti anofanira kutanga kuridza pfuti saka iwewe wakaridza pfuti iwewe kureva kuti iwewe pfuti ichadzorerwa nemuvengi ichabaya iwewe haibaye uyu saka
takabva taita argument yekuti hapana anoda kufamba nanhari nabadza. Generation yangu ndanoti generation yangu inini takatrainwa zvakakwana, hatina chatisina kutrainwa. Generation yangu inini ye45 pamugagau nemachina. Takatrainwa everything, politically, militarily, leadership, kuva munhu anokwanisa kurapa mumwe wako wakuwara muhondo. Ende tese takava nemaspecialization emacertain weapons. Gurupu rangu inini. Handiti maona. Takatrainwa futi condition yokuti kana wakasvika munzvimbo unofanira kuadresa sei. Taidzidzisawo kubika chikokeyanaka kuti tuone kuti munhu akadhakwa anokwanisa kuzoziva here akadhakwa here. Ani munhu takatrainwa zvese izvozvo. Tichipiwa mari sekukongwa kutransit camp taitombopiwa mari yekunzi endai mukataundi. Kongwa ndingangoti yakanga yakaita seka growth point sezvakaita pamurambinda bye pokuti munointeraktana nevanhu panodarika mabhazi, motikari, what and so forth. Handiti. So that environment iyoyo kune vatenga tinavo vakuru vainge vachiona attitude and behavior yemunhu kuti unobehavor sei. Handiti maona. Pakongwa ipapo ndo patakazosangana nana Nhongwa achibva kuZAPU. Nhongwa akapinda mugrupu redu isiso, akauya akajoina grupu redu achibva kuZAPU. Pane mumwe andichazotaura zita rake wandakangana, but vamwe vake vakabva vasangana negrupu redu rereconnaissance. Ana David Tozhana. David Tozhana kutaura kwandiri kuti kumupenyu ndi state registered nurse by profession, ari paGrendera pa concession ndo paari. Anditi mo ndi David Tozhana. Saka vanga vari part and parcel yereconnaissance group. Nana chemist Ncube mpenyu ari pa high freezer. Takaopera tese but anga ari mufield iyoyo. Saka panyaya yerebellion yanana Badza akanga ari involved, because nyaya yanana Badza yakazosara yoitika inini nda withdraw. Asi nyaya yakanga iri nyaya yekuti hakuna comrade wegeneration yangu inini aida kuita associate kana kuda kuita hondo pamwe chete nani nari naBadza. As a result, issue yakazobuda yokuti ana nhari vakanga vapandukira musangano yakanga iri nyaya isolation yokuti hapana comrade akanga achida kufamba nawo. Handiti maona. Saka ivo sevanhuwo vakaona zvakakodzera kuti vave nepfungwa dzavakada kuita. Saka vakanga va ruthless kuita ukasha hwekuti chero comrade wavaona vaingorova. Handiti maona. Saka macomrades hapana comrade akanga akuvada. Ndo chokwadi chiripo ichocho chokuti nhari naBadza ndisi takatanga kuvaramba kufrandi kuti mucharwa hondo yenyu muri mega nevemadumwa. Saka unoda kuti atange kufa ndiani, iwe uchisara. Dambudziko rakazongovapo chete nderekuti macommanders vakanga vaine maassistant ataiti magwanda posto pachiputukezi. Saka vana ivavo ndivataizonzwira tsitsi, because vakanga vari 4. Nhari anga ane vake 2, uyu anga ane vake 2, vari 6. Andowa. Pagorera warfare principle inotenge iri section yakatokwana kudhara. Saka allegation dzavo dzokuti vakanga
vasina military aid support from RIE kwandiri inini it does not sound well. Okay. Ndanokuti zvavaitaura kuti vanga vasiri kusupportwa neRIE ammunition yedu yakanga irimo muno mukati. Yes. Kana dai taipererwa neammunition taienda kumabhesi eFrelimo tainopiwa tichisapota. Frelimo yanga isina chainotinyima. Yeah. Andimuzwa. Saka kwandiri nini issue yokuti tongogara anga asingaite resupply ammunition kunana Badza. Badza nani yeti Badza akanga asiri kurwa hondo nemamwe makomrades. He was cruel. Kana zvaakataura zvokuti whatever what he said, personally nini I dispute that. Okay. Because Tongo haizouya ega akakupa pfuti nemabara. Saka chako iwe unofanira kurwaka. Ende kwaitorwa ammunition unokuziva. Yes. Anditi. Saka kwandiri nini ndingangoti vanga vane kwandiri ni it's a petty ningirikini a claim petty claim yokuti mainyimwa forge yeti forge yaiwanika kuno kumusha kuno. Kana dai waida mari we yaiwanika kuno kumusha kuno. Tai organize maticha. Kana ma district people wotutsvakira mari. Kwanditi basa repolitical orientation kuorganize structure yemusangano. Ana mujiba tati nawo, ana mujiba ndevataituma kuti inontsvaga kana kuti enda pastori pakati unopuwa mari yakati. Anditi mbatya dzimwe taidzipiwa nemastori. Kuri kumobras kusiri kuti kuri kunotora taikumbira tichipuwa. Anditi saka iye akatadza sei. Saka aida Tongo ndewo aida kuti auye kufront. Iye ari senior commander, chief of defense, ndewo aida kuti auye kuzorwa naye. Chirudzi kwandiri nisi irrelevant ningirikini ningati statement yokuti izvo tanga tisingaitwe supported neRIE. Kwandiri nisi irrelevant. Because hondo pane pamwe painomborwadza. Yeah. Fanike munana February March January February varungu vakambo intensify chaiza kuna mbichana. Kwakambouya ma Red Indians kumbiro. Kwakauya ma Israelites takarovana nawo ma Israelites. Yeah. Asi still vaisupporta Rhodesia asi takakwanisa kuita climb up mavhuradona. Varungu vakatozoshamisika vakunzwa pfuti dzakurira kuno. Mbire yakazosvika imwe time yokuti yakanga ya free area yokuti akufamba free. Kwasara one section area yemahuwe kana kuti kumuzarabanu kwakamboda kunesa kuti tisapinde neko vanhu vakapinda nokuno kana nachigango kuno kwadoti tokuno kwakuzodzika kudai kuenda kuchipuriro vakanzwa pfuti dzakurira kuchipuriro. Vanhu vanga vairidza kuchipuriro vamwe vacho vapenyu. Kuna anonzi Kapenga wehondo anogara kumarondera. So ndokufamba kwaita hondo. Inini ndazowithdrawiwa ndakanosvika pachifombo ndakaona paina vazvina vashe. Anditi tirakuenda pamaka withdrawiwa tirakudzokera kumashure mbichana. Ndira kunzwa first battle yenyu makatanga kuti right takurovana nebhundire kwaSmith. Right. Yakaitikira papi? Inini takaitira muna Gwetera. Ndiye pana Gwetera. Muna Gwetera. Okay. Mazhinji takapinda mazhinji anga ari maambush maskemish emaambush. Alright. Anditi. Asi yokuronga chaiko. Yes.
ndingangoti ambush yatakaleya kunoku kuna gwetera iyoyo is one of them muna gwetera ambush iyoyo because by then ndandiri chiri under command of someone saka ndaiterera zvandaita saka ipapo iroro ndo bhetro rangu randakaita mazhinji anga taingoita counter maambushes no, it's okay. And pako withdraw hapo vamaenda kuchifombo right ndasvika kuchifombo ini pachifombo ndakasvika kuona vazvina vashe ndevanga vari commander ipapo na comrade shoti incident yenhari yanga isati yaita handimaona saka zvaita sokuti ana nhari vari kuteera mumashure mangu handimaona pachifombo ndakangoneta ndofunga ndakangoita mazuva maviri rechitatu ndobva ndatokwizwa zvakanzi unofanira kuenda kuna Mpundwe farm ndokwakusvikira makomrades ese vari panapa ende patakatobva ipapo takatobva tine mamwe makomrades kuenda nawo kuna Mpundwe farm na Mpundwe farm iri 40 kilometers west of Lusaka. Ndasvikako kuna Mpundwe farm ndomba takanzi ndiwe wauya ndiwe wakomanda wepanapa. Takati ndazvinzwa chef. Saka na Mpundwe farm pane chimwe chatasiya pamakaenda patraining apa ndokusikopiwa zita rechimurenga. Alright, ndinopadzokorora. Ndiri patraining pamugagawo ndaiti kana ndiri paduty rekubika because taipewa tiri 2 pakubika takapinda Monday tinobuda Sunday taita 1 week tiri paduty rekubika. Saka pandaipinda paduty rekubika ne one of my colleague yandaipuwa ini ndaimeka sure kuti chikafu chandiri kubika chinofanirwa kuva chikafu chakanaka chinoita appetize makomrades kuti vadye. Ipfungwa ndaiva ndinongova nayo. Number 2 ndandisingade tsvina pakitchen munoziva upenyu hwevarume kana vari vega. Zvinhu zvandanga ndisingade izvozvo. Varume tine chimiro chokuti kana tichigara tegani hatina basa tinozofunga kugeza ndiro ndakuda kubika futi. Saka inini ndakadesigna system yokuti kana ndiri pakubika taibikira mumabhodho. Saka ndaileya moto kuleya zvidhina sezvakaita teburi kuti imwe poto inenge iri apa imwe poto apa imwe poto apa moto uri pasapa. Saka mumarutivi memoto ndaiopena mabhaketi ainge apera cooking oil ma 20 liters aya ema open ndainochera mvura ndaichera mvura sezvakaita pa prison apa pori apa but pari steep kudai. Saka zvaindinakidza kuti ndaitakura ari 2 yaitwa part and parcel exercise ndichinochera mvura ndichiya ndichisa chera mvura ndichiona kuti zvinhu zvangu zviri apa because tanyanya kubika rice nebeans kashoma kuwana upfu. A staple food yekuTanzania yanga yari beans kunyanyisisa. Nyama ndofunga taita twice per week. Taidya nyama kaviri. Asi most of the time yanga yari beans. Right. Saka pandinenge ndapinda paduty ini rokubika. Friday kwaibikwa chikokiana. Saka ndaigona kubika chikokiana. One day cheche. Makomrades vangu vaidhaka but inini andaitesta asi ndaingoona nemeso kuti porridge rangu raibva here rakwata here ndotora yeast ndoisa rakunonopora neshuga ndoisa ndovhara nesaga. Ndaitora hembe dzemakomrades ndichiwacha pandinenge ndiri paduty nemvura inopisa. Inini ndambobvira ndapfeka hembe isina kuwachwa
pamugagao inzvimbo yekuti munogona kuwana zuva kamwe chete pamwedzi kana kuti paviri, inzvimbo inongosasa mvura so nemute, munogara muri mumute nemvura inongosasa. Ndozvaita nzvimbo yemugagao. Asi kana takanga taused kuclimate iyoyo, because kuseni kwega taitongomuka tichimhanya more than 10 kilometers or 20 kilometers tichidzoka. Tiri pakitchen ipapa taichinjana pawo tinenge tiri tuka, mumwe anombosara ari pakitchen, iwo mbomhanyawo nhasi, uyu pandasara paipa ini mangwanawo ndiri kumhanya, iwe uchiitawo sei chibika. Kunhu kwawanga usingazoenda chete kupolitical orientation ndanoti unenge uchiconcentrata kuita sei kubika. Saka ndipakabvira zita rokuti Norman Bethune. Ndaiwachira makomrades hembe nokuda ndaingoti isai hembe dzenyu dzine tsvina zazara madhaga. Ini handambobvira ndambopfeka hembe ine tsvina dzangu ndaiwacha. Kana mvura ndaigeza kaviri pazuva. Mvura inodziya ndaenda unochera kusvikira ndakava nemukana zvakare kuti anoda kugezawo inopisa mvura iyi. Ndakanga ndine mabhakiti angu 3. Wani uchingopedza kudya sadza unokanda ndiro mvura inopisa. Inini manje bhaketi rere rinenge raiswa chii ndiro rere mvura inopisa inenge yabvisa mafuta. Saka kungonurura ndiro uchisa mune imwe bhaketi rine mvura iri kudziya, wotobvisa apo woisa ndiro padara. Handiti kusvikira nhunzi dzakapera. Handiti so ndo unhu hwangu inini ndopakabvira zita rokuti Norman Bethune. Rangu rainzi taurai muchanyuka. Taurai muchanyuka rakabva rapfudzika ndobva ranzi Norman Bethune. Norman Bethune, historically, he was a Canadian doctor. Akaasista, akavolunteer kutreata ma-Chinese Red Army payairwisana nema-Japanese kuma 1932, 1930, 31, 32, 33, 34. Handiti maona? Ndopakabvira zita rokuti Norman Bethune. Ndozvandaita. Ndandiri smart boy. Kana nhasi. Kana nanhasi saka ndoparakabvira zita iri. Chaitika manje ndechekuti vakuru session yega inenge yapedza kutrainwa vaipiwa background yeichi individual person kuti apedza sei, aipofema sei pa training. Saka munhu aiva nezvinhu izvozvo, aiva nereport, aipiwa report iyoyo nditongogara. Saka tongogara, komuri tongogara haana munhu aiva asingazive. Handiti maona? Kana kwapoinda kwaaiita vanhu aiziva merit yemunhu kuti ningi ndiri kumudeploy apa, ningi ndiri kumudeploy apa. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Zvinokunda Rex Nhongo. Rex Nhongo akazoziva 1975. Asi still report yemunhu wese aienda kunotrainwa, report yaisvika kuna Tongo kuti ninga akamira sei. For example, pagrupu yeDCC ye45 kune comrade ainzi Dzinashe Machingura kana kuti Dzino Machingura. Kuno kumusha ainzi Mhanda, aibva kumasvingo. Dzino akasvikira pakunzi nemaChina, iwewe unoziva chirungu stereka, asi chirungu chako chine motive behind. Kusvikira akapiwa nickname yekunzi you English
Many, you. English. No question, you. English, many. Animora. Akasvikira kunzi iwewe. Atichakutendera kuti ubvunze any question. Was many. Chirungu chakawandisa mauri iwewe. Saka akaiswa kudivi recapitalism yokuti chirungu chake uyu hachisi chega. Vakamuanalyze vachimuisa kuwrong side. Yokuti he is an opportunist. Even pa deployment ndo zvakaita kuti dzino ave munhu azoappointwa kuita camp commander yemugagawo haana kukwanisa kunzi aunzwe kuno kumusha, achinzi akaunzwa kuno kumusha nokuziva kwaanoita chirungu, this person is dangerous. Zvese zviri murekodhi raComrade Tongogara. Vamwe vese vakanga vari mainstructors nokufamba kwenguva vakazova eventually vamwe vacho vakazodeploya vakaya kuno kufront. Handiti maona. Asi dzino haana kudeployiwa nenyaya yeinfluence iyo yokunzi maChina vakamuunderline kuti uyu akaenda kumusha anogona kutiza kana kuti anogona kutengesa vamwe kumusha because of ameno maanalyzero avakazomuitawo sei avakamuita. Asi taingoziva chete kutiza akatsimudza uroko after a subject airambirwa kunzi iwewe hatisi kutendera iwewe toda vamwe. Why every lesson unongotsimudza uroko iwewe kureva kuti ndounoziva kudarika vamwe. Ndobva apiwa nickname yokunzi you English many. English many. No. Ipa vangu vasati vakugona kachirungwe. Saka yangonzi English. You English many. You no English many. Ndozvaitwa mhanda yeComrade ainzi Dzinashimashu akazofa I think 23 here I'm sure. Akavigirwa pa Green Forest up. Tamuno. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo abata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo abata imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.